Atazwa. Hanzi makadii kwazukuru? Makadiwa sekuru. Isanta. Hanzi kwakadii kuno? Kubonisa ba. Kwatiri kunonzi kuchii? Tubona na mamuna. Chinoi, cheuche. Iri muchinoi. Alright. Ine dzina valikunzera mpeza mashoko. Unongondoona ma TV ndonzi sekuru bunza mukombe adidika. Over. Munanziwa. Munondiziva? Munamvera na mafuna upera. Munongonzwa neguwa chete handisi? Kunapunza ukombo zidadi. Kuna sekuru bunza mukombe kuHarare. Ndine. Hanzi ndini sekuru bunza mukombe wacho ndidika. Panopanira mbuya mofebia muneda mbuya munyarira chiti ati uchidapambazika muchi vene. Ndaunga family kuno kwaTerenzi ndiri kuchema kuti ah, sekuru matambudziko yacho yanyanya nditika. Terenzi nga. Terenzi yato. Iwepo mzukuru wanga Terenzi stako. Hanzi iwewe mzukuru wangu Terenzi, sabhuku wako ndiani? Sabhuku weTerenzi. Ndiripo pano. Mbuya wangu. Svikai. Umene usindizo akuma Hanzi uyu mwana wako here? inonda mwamunye penu tena. Ko mambo wenyu ndiani? Vane makona. Ndina mene wachita ifijo liko. Varipo here panapa mambo? Kana mupurisa wako? Okay. Nata bro. Hanzi hazvina kuipa. Asi Ndakoti kusumesa sabhuku kuti mwana wako akauya kwandiri achitsvaga rubatsiro kuti muripone ndizvo nai? Wanifika monzepa zinenge zichitika mfibia. Zvinhu zvakawanda zvinoitika mudzinza handitika? Ndinakanu zinenge zafuna chiti chikambe so. Ndine nhau dzakawanda zvakafanana patiri panapa varoyi vakawandisa handitika? Ta Terenzi na Ntre vachita ubosi umeno. Terenzi aroyi ega handitika? Andoroya nevamwe munomu handiti? So tanalife akimu iwepo vachita umu ni komi sana. Vamwe vese varoyi ari apa ndongokutaurai mesere. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Hanzi kuona muzukuru wangu. Mene ni msora dai kuna chitana. Ndatouya kumira. Walaitana anisomine wamene wakuduke mene kwa nisatala mene. Ndati kamera nditeere tiende mumba mako mututore zvinhu zvirimo handitika? Chigwere pamene Tiuye nazvo pano handitika? achikugeza mene po. Tiende. Kuno muzukuru wangu nditeere teere atange imba. Eh, uya kuno. Gwere ko. Ndofanira kutobata. Gwere ndio. Hanzi ukama vamwe ukama varume uyai. Varume kana vazukuru. Kana sabhuku. Aripinde. Ndai kumberi. Ndai pambiri pamene. Wewe ukama kana sabhuku uyai. Malaita man. Hapana tochi. Ikaini. Ngatomboona kuti Tikumbira matochi ama tinyatsoona. Anyoko. Imene. Ya, pinda zve. Ya, iwe kamera endai, kamera inofanira kuenda kumberi. Akomana hapana tochi we. Ah, batidza matochi ako mani. Akarwara tinzi maisha ikanzi nini pamene Zvakanaka deda. Ndivhenekere kusati. Ndisisi. Hanzi ukama. Torai mabhegi aya rapa. Izvi rapa izvi. Ya. Chero sabhuku torai, takurai, hande panai panzi. Vanogamba zimenezi wanachichintinji. Hanzi izvi hazvida kuti zvibatwe nehama yangu inini. Munhu wandauya naye. Batore zvinhu izvi. Bata shamwari. Hazvina basa kuti uri mwa- takura zvese one time usasimudza unowana. Aiwa, kwete zvese, aiwa. Kubata each bag zviri pamusoro chete. Ndotika. Ndikapesi kako. Ndikapega. Famba nazvo panze chama. Enda nazvo paground papa. Takurai, takurai, takurai. Hapana chikudzowa wazotora. Takurai tete. Mukadzi weyu ngaanomira pane zvinhu zvake. Mukadzi ane zvinhu zvake. Ndiripo, ndiripo. Hands right. Sundira bhegi. Ngariri panze. Eh. Mabhegi aya. 1 2 3. Sumudzai. Eh, ngakaende pasi. Imi mari sumudza apa matogara maenda naro panze. Hanzi ndakura wega. Eh. Chavabata ende nacho. Ndingarumira nacho panze. Next, munhu ngauya sumudza bhegi. Munhu ngaatore bhegi riri pasi. Hande. Tatopedza hande izvozvo. Sumudza bhegi chete chete. Hanzi inosiya iyi. Takura iroro hande. Upfu ngauye. Byola pakati apa. Apa. Pakati papo pamabhegi papo. Isai papo. Yeah. So. Tora one one uchikanda faster faster. Uchimwaya mvura. Hanzi ndochimwaya mvura. Zvinhu zvawakutora ndo zvakufanira kumwaya mvura. Chinhu chawabata uchibata zvine simba zvinzwa. Bata chinhu ichocho zvine simba ini chazokubatira. Pauchachibata unditi ndachibata ndobva ndandochibata inini. Wazinzwa? Rakapisa. Hanzi tora pesi. Hanzi wachi chakuti asausha unoona uchitadza kubata chinhu pako newachi yako. Ipa mumwe munhu wachi yako. Batisa munhu wachi. Uwo munhu ita sendivhura futi. Yeah. Ngoma rovai Unoisa nemalaitsi matochi ngabake. Chichochi. Hachi ukapinga chichi. Hanzi iwe une mushonga wako here wakuziva kuti Ah, mushonga wokudya wangu wokudya. Eh. Hanzi mushonga wako, tora mushonga wako muwaonawo kudya. Sechai mdala vamwe vachazosechawo. Mangu amene sidai wana na ajili yedu niseregile. Hanzi ita zvokukasirira. Lingunisha badaniki. Mushonga wawabata. Aiwa, vanonzi jaka mira enda kudya mushonga Ya, mushonga ifoja. Foja. Yima Kande ya- mvura. Mbande. Foja yembande. Yangu eh. Yandoshandisawo kana ndisina kuibonza zvakanaka. Ndoshandisa. Foja. Ya, Kande mvura. Yese. Ikawa inakuwa. Donedza mvura. Ngezani ndenene. Kande don. Simudza bhegi riri pakati pakati. Famba Yaseta. bhegi one by one. Bhegi rafamba. Sajambe. Raseta nene. Bata bhegi riri pakati. Limene. Iro bhegi riri pakati. Raseta. Ya, limene. Nantre? Ya, simudza. Secha mo. Mune mabhete vana musamwaye mvura. Ah ah. Musamwaye mvura mune mabhete vana. Azimene zinantre. Hanzi ipapo siya. Siya. Tora riri pakati. Vhura zip. Kugeza na achi. Hanzi vhura zip ro. Kugeza na achi. Hanzi mira wakadaro. Geza Proba maoko. sungura demo. Umwaya. Iwepo maso na manje. Geza maoko ziso ro. Mwaya. Insu na Maya ndenene. Ya. Eh, ndikugogo niusecha. Unajitendea Chinja ukubata imomo bata zvakasimba. Ndavuna mundu mene anachita Uchingochibata ndobva ndakubatire chingochibata ubva kuti ndachibata sekuru. Ndete kuchitsvaga nokutora nehembe zvanandichita. Insu ndani. Bata chinhu chiri mumhani usada nguva we. Ndokubvunza rase ndokubvunza uye Ah, sere wangu ndikwa. Ini ndikukuti bata chinhu chiri mumhani. Kopa sema. Bwana nili pamene. Bata chinhu chiri apa. Wera nili pamene pasema. Bata chinhu. Katano. Ane mvura ndiani? Tora mvura mumwe mwaya. Katano Bata pamene chinhu papo ichocho. sema. Tembere. Tembere. Mvura. Bata chinhu. Chibheurire mvura. Chipesa. Chapesa na mene za nangu. Bata zvakasimba. Kata na manja. Bata maoko tu. Utakuti ima. Hanzi unza kuno. Mari zo. Urizalili ndamu. Mari. Urikeza pamene. Suduruka ipapo. Tumwaya mvura. Urizidere man. Ciao. Rindu mutebe umeneo. Ulinza mwana. Hanzi mudende unosandaka kuita nyoka. Yaudapeza Munziziza. Mune mushonga wekuti iwe chete takada kukura nemhene izvezvi. So panopa so vanachiti Tinoona tokubatidza nemheni takangoti kungoita makuti mashoma chatokurwa nemheni handitika. Inzu mani wandama vadeke vaita na inja vaita Hanzi tevenzo yakuno Vanachindi umo. kundudziri munhu akakupa mushonga wemheni ndiani akakugadzirira kumunda kwako ndiani. Kamba iwopo inyabe so nimsenati. Taura chii chakaitika kuti ozowana mushonga wemheni uchigadzirira kumunda kwako. Kamba Ini handina munhu akandigadzirira mushonga wemheni kumunda kwangu. wakamele nimsemini umene kunyabo dakwera chizi. Ora chii chaukaona munda mako. Ndakaona Ya padhuze. mumunda mangu right. Tarisa uku kune kamera. We apo mira apo. We mira apo makatarisa uku. Wanakambira na Kumunda kwangu Tarisa uku. kumunda kwangu ndakaona kwakakwirwa moto kwakagumira munda kudaiwo kuri kuna poti not pano right e, pakaiswa zvimavhinga zvedhaka remumunda riyeri saka zenga riyeri ndobva ramakangiwa makangiwa zvinhu zvitarisai ndakaona dzanga dziri nyemba dzandikaona. Right, kusaziva manje kuti munhu akakanga mushonga here wakaisa imomo kana kuti chii. Saka ndakaenda ndobva ndanataurira eh, sahwira wangu ainzi Chipungu, Kapungu. Right, ndikati Minyabe umene wanachitikapo. Kapungu yanga iri n'anga here kana yanga ishamwari yako? Ah, Kapungu yanga ishamwari chete, yanga isiri n'anga. Okay. Umene wakapu wanachinute. Zvakanaka. Mukuteereresera vanhu. Teerere nyaya. Saka ndobva tadi, ndobva ndasvika ndokumutaura ndikati ndizvo ndaona kumunda kwangu hameno kuti chii chakaitika. Akati handi tinaona ndobva tati Sorry. Tinoita chibatana. Kapungu yanga iri shamwari yenyu. Makabva mamuudza mune zvamaona kumunda kwenyu handiti? Ndobva ati chii? Ndobva ati handi tinaona. Ndobva taenda tese. Ndokusvika paya apo. Ndobva atarisa ndokuona shuwa kati inyemba dzakanga wami. Pane vanhu vari kushereketa nenyaya dzekurima apa. Right. Kuteerere. Zvakanzi vanhu vaya pane vanhu hanzi shamwari yake Kapungu paakamuudza kuti munda kwake una zvaitika handiti ka? Kapungu akati chii? Pane vanhu vari kuita sei? Vari kushereketa inyemba idzi dzavashereketa nemishonga yavo ndizvona iyi? Right, handei. Right, sadaro manje ndobva ati yeah, so akabva kubva ipapo panga paine nyemba mumunda umu. Paka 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 nyemba ndobva aenda pachisango apo ndokusvika ndobva angotsvange tsvange manje ndobva atsvaga manje ndokuputa maoko ako dai. Ndokusvika ndobva atora chizenga chedu kuchitayo. Ndokuningira zvimazinga zvedu ndokuchitayo. Ndobva zvangopera zvakadai. Haana mushonga wakandipa ipapo. Alright, mirai makadaro. Aita omu ndingobida reje sena imwe. Hanzi shamwari yababa aya akapungwa handiti ka? Akaudza akaudza na baba ava handiti ka? Terence handiti ka? Kuti kumunda kwangu nezvandaita se zvandaona ndizvona ika. Zvakanzi aiwa hazvina kuipa handiti ka? Ndobva vaenda neshamwari yavo yekapungu yekumunda kwani? Kwavo kapungu akabva asvika kumunda kweke ndobva aona zvinhu zvezvo zvatsva munda handiti ka? Ndobva atora mashizha ndobva apukuta maoko yani yake apukuta maoko yake ndizvona ika ndobva atora mishonga iye yanga yakapiswa iye ndobva arasa ndizvona ika ngationgorore pakuti munhu anogona kunhonga mishonga asi kuzoita isonani asina simba Waizo umene wadeka mwankwa. Iwewe izvezvi pakanzi panapa pamuka pakafira kana chidhoma unochinhonga ukachita here? Unachiti okay kuna nyama umene walibefibia na wewe uchitofisewa. Zvinhu zvausina ukama nazvo chii chakupa ushingi hwokunhonga chinhu chausina ukama nacho kana chidhoma kana chikwambo kurasa ushingi hwako hwauya pakuita sei? Uyu kuzvitaura akanga atokundikana atoona kuti inini handina chandinacho hondo iyi handiigoni kuita sei? Handikwanisi handiti? Eh, vari kutaura taura siyanai nazvo. Eh, hamudziise munhu kutora vhidhiyo asi toda tora vhidhiyo buda panapa. Titeereresewo muzukuru wangu tichitaura. Hanzi iwewe paukauya kumatare kwangu wakasanduka here kana kuti hauna? Handina kusanduka. Uchiri nenharo neni handiti? Tikutaura here kusanduka Alright, hama dzake dziri ku kusanduka kupa girazi here sekuru? Hanzi hama dzemuzukuru dziri ku Uyu paakauya kumatare kwangu haana kusanduka here? Aiwa pagirazi makapinda ndokuti pamakapinda pagirazi uyo akasanduka here kana kuti haana? Makazogutsikana sei kuti uyo akabata mushonga? Taurisai. Vaibvunzwa zvese vaidaira. Kuta kuta. Umenewo mzukuru wangu anatira chiti Iwe mzukuru wangu Terence. Kapungu wakasangana naye here uchimuudza chiitiko changa chaitika mumunda mako? Kusangana naye, hakuna kusangana naye. Ndakaenda kuna mutauri. So munhu andaiga naye. Ndokusangana kwacho. Eh, ndio. Kamani. Wakasangana naye here kana kuti hauna Kapungu? Ndakataura naye. Wakamba imeneyo wanachita. Wasangana naye sei akazobata mishonga yako yawanga wamuudza yanga asingazivi? Shu. Ini ndakafunga Simba rake rakabva pai? Ini ndakafunga kuti atondibatsira pamusoro pezvandanga ndamutaurira. Iye somunhu ndakamutaurira ndobva ati ah, hazvina basa izvi vanhu vanoda kushereketera vamwe vanhu panyaya dzekuti vanoda kuti nyaya yekurima. Ndo muromo chete wakataura iwoyo. Sei wakazoita ushingi wekunotsvaga Kapungu wakadii kuudza hama yako? Hama yangu iye. Chero kana mwana wako. Kana vana vangu vakaniziziya. Vana vangu vanoziziya ndakavataura ndikati akomana ndichiitiko chaitika uko. Pamashini baba baize nude. Ushingi hwako hwakauya pakuita sei kuti uzonoudza kapungu wakadii kungozvipedza nevana vako? Andaka ini ndakakundika kuti ndizvipedze ndegani saka ndakataurirawo vamwe kuti ndinzwe kuti vanendibatsirawo sei iye ndobva ati ndezvibatsira Sei wakazosarudza kapungu wakadii kusarudza mwana asiri kapungu? Aiwa ndo ndikatanga kutaura naye. Inji mani nudeleka umene wachita na afilise. Nudemba. Alright, zvakanaka muzukuru wangu. Iwe unoroya here kana kuti hauroyi? Aiwa shoko shoko riripo nderekuroya. Ngatiti shoko riripo nderekuroya. Inini Aiwa. Muzukuru wangu, teerera, teererese. Teererese muzukuru wangu. Unachita ndini. Inzwa. Iwewe unoroya here kana kuti hauroyi? Ndinoroya. Mangu amene anakata madai kwanapo. Munhu akakupa uroyi ndiani? Handimuzive nekuti uyu neri kuti ndizive kuti iye ndiye aniziva mushonga paakasvika achitora kana kudai- Alright, mira. Saka zvandiri kukubvunza tinoroya kundinyepera ndi. Aiwa, kasiko. Nei. Sezini Inini ndakagara Aiwa, ndabvuma kudhara ini ndakagara ndabvuma kudhara kuti ini ndinoroya Mangu amene anakala. Mushonga wakadaira. Chirega kunyara vana vako nekuti nini ka ndogona kuti mushonga upi zvabvisa. mushonga upi nhai sekuru wandaramba Umene wanakala munhu. Saka kuroya kwakutaura kutaura kunyepa. aiwa ini ndikutaura kuti kuti Womwe ndizive mukati kuti mukozi Saka Saka- alright, chiita so. Saka zvinhu zvandazobvisa ndezvangu kandimutse mota dzangu ndidzokere zvangu. Nhai sekuru kana mukadaro kwamunenge muchiomeserai hamusi kuzviona Nandiro hiyo. Aiwa. Ini ndikukubvunza tinoroya ukuti kwete. Saka ndikukunyepera. ndati ini ndinoroya maona manje ndati ini ndinidi ndinoroya Imwe pa wafebe nandama. Imwe bvunza zvikuru zvandinotaura. Ini handifambire mahara. Mama. Inini Sinza mota kare dzandaiya nadzo. Sinza. Kuchiti ine nyabero. Mwanza. Ndakakuudza kuti isa mota dzifiyo yoro hwani zvi. Dzinokuremera handiti? Asi ndauya kuzokusunungurai. Wadenga uri madini so amba so pano pamba ndikupeza kuna dzina tuna mbwamo. Nditoda wanga usipedwa ulipo. Handina munhu andikuona akatofa. Mwanza. Patson. Patson ari Lumashedo mera wana chine Mwanza. wana. Iwewe. Wale so Taura chii chakaitika naPatson nenyaya yemheni iwewe. Na umene video nje. Patson nemheni chii chakaitika? Ah, mheni yakango yakarova ng'ombe ndiye aida kunotora ng'ombe Kabesa. saka ndobva Yakarova mombe. ndobva yarova ng'ombe Yana msamu Iye kabesa. akainembwa. Tibani msheka. Patson akapotswa nemheni, mheni ndobva yarova mombe. Ukunzwisisa ka? Wala nchama na ng'ombe, ng'ombe Mheni yapotsa Patson yakanorova mombe. Gosheni. Wanaita mwiche. Imbwa neimbwa dzakafenda. Asi mheni yaida Patson handiti? So pano pa Patson alipo. Ichokwadi here? Patson akari kupi izvozvi? Watson akazofa nenguva yake Na ntre yobo Ah. kanda mwachino titi. Kufa akazofa haana Patson haana kurwa akafa nemheni. akafa Wamba. Akafa. Alipo kunyiswa na Panguva yemheni Patson haana kufa. ndizvozvo Ndichibochi mene ndakati yobo ine ndira kukata mwachino. Patson. Mpi. Sena mwaku. Akazoera chirwere ndizvo ka vanhu vakati pamwe chirwere chenyika but asi zvakauraya Patson mazinzwa Ndichibochi mene chene ndala. chibhoyi chakatoitika vana Patson kuti akanga apotswa pakuda kuurayiwa nemheni. Munzwisisa? Amene. Alright, imbwa dzakapotswa nemheni dzina Patson dzipenyu here imbwa dzacho idzodzo? Ah, dzakafa kudhara kudhara dzakafa dzese Kana kabesa amene anachita ntemwe so pano kana chitete. Ukuona nyaya iyi kwairi kuenda vanhu vakadya mombe yeyi. Lero so ine ndinompesa ngokuza kope ndakama ndibe fidia na mbepo na mpira chini ni mali kijojo. Inini handina kukama nemi ndodzi sekuru Bunzankombe asi ndoda kuti murambe makatarisa mafamily evanhu vakadya mombe yakanga yarwa nemheni haina kurwa nemheni mushonga asi uchitanga mheni mazinzwa Vandu amene vanasoku kuna pamba kana matenda so na vanhu vavachanetsekana mufamily mavo kana matambudziko vachaita vachanangana uroyi vega asi vakadya mushonga usiri wavo Excuse me wada. Mazinzwa? Unachita kampala mwindo na chishi. Kuna amene aso. vanhu vese vakadya mombe yakarwa nemheni mombe yaterenzi handiti ka Umene figori mufelide. Unachita. Alright, ngatidai so mombe payakarohwa wakaibaya pasaidhi papi nebanga ndakaibaya apa kuti kufuta kwayanga yaita ndakabaya panapa ndakabaya ndobva yabudisa chi smoke ndi moya ndobva takwidza moto Badani walilongo walilongo wanadari wanadari. Zvakanaka vazukuru vangu handiti ka tichidaita nyaya dzekuti tiwirirane uye tifambidzane mune zvakanaka ndizvona here? So ni wadwala zidenge zinazitika mufidia mene. Na So iwewe ndisanda paridza hondo dzako ndisanda kudza nyaya idzi iyo nyaya yako kuibvuma here kana kuti hausi kuibvuma ndikwanise kufamba zvangu ndiende sekuru famba ini tiri kubvuma ndofunga ndakabvuma kudhara ndikati sekuru Nekuti wakabvuma kudhara hazvina basa iwewo ndakubvunza mushoko wangu wekupedzisira Wana vingo cheni. muzukuru unoroya here kana kuti hauroyi sekuru ini ndati ndinoroya Chabata na Muombere wicket maoko. macha. Iwe Yepo mwigiredi ya maja wala Sabhuku kuzvidza here? Msuzi maitena. Kuna mene asinini. Pane zvauda kubvunza muzukuru? Ah, imi ngufambisai basa. Takangoona zvedu da. Zvakanaka muzukuru wangu handiti ka? Pesa kumasheni. Anonzi Truth ndiani? Wala Hawe nombe kuno mudiki wacho. kuda denge Ah. msola. Wachite Kana azokwanisa azondiwana handiti? Azonditsvagawo munhu iye handiti ka? Anguya machita bari ujizi. Vanotakura dzimwe hondo siri dzavo mazvinzwa ka? Ndengeza ndopeza mwateje pamene apa. Zvakawanda zvandiri kuona patsvimbo yangu. Future ari kupi apa? Laleni sapa wananyamura pashu mene wanupeza la Ndiri kuona nemwana wake asi mwana uyu akurwara nemakumbo. Aruponi? Ari kupi? Abwera kunefu. Ngari kuno. Mo. Ima. Yamira. Kamani yenye mwaita futu. Iwe Lucky Mo, chii chakaitika pagumbo iri muzukuru? Ah, gumbo ndakangotanga ndichingonzwa kuchiveve ndichingoita kunge ndakaminyuka. Anzu mene chisi ura. Wakaenda kuchipatara here? Eh, ndakaenda kuchipatara. Wamene wakibene wanachita ni mababa tu. Waenda kuchipatara wakanzi kudii? Ah, ndakaita operation vakatarisa mabhonzo kuti akaita sei chichuto nzirwadzi ndobva mabhonzo ari right ndobva vangoti ah hapana zvatiri kuona tichitadza. Arunda ashanganike ni chiboy chimene yesilahili ni mababa. Ndoti sori kwasori muzukuru handiti ka? Uri mwana mukwasha anogona kutora zvakawanda utiteere kuHarare. Ndogara kuna vangu. Iwe bona kutanza fofo. Iwe ndikukubatsira mahara, wasinzwa? Wanaima kuchita kupase tengo ya kuchita. Iwe chako kutsvaga mari yako yetransport kuti ugone kusvika pandinoshandira ndigone kukubatsira mahara wazinzwa nekuti hausi wakazviroya. Future dan Future. Future. Kwako. Wananuka manuteku. Hanzi amai vako vakafa muzukuru wangu but amai vako ndataura navo izvezvi vakafa Vakamba kudaro nacho kuti pano. ndikubatsire mahara wazinzwa. Na mwendo wa vimba umeneu Makumbo aya. Kuroyewa muzukuru wangu wakasikirwa rufu waifanira kudarika September. Ova. Wazinzwa ka? Nada kulira yopo udachita kwa Hade msosi. kuti ucheme nekuti ndakukubatsira mahara ndakana sendi rako randikudanza. Wana mbena wamene nachita ine ndakutanza ni ivovo. Iwe ndakukubatsira mahara. Mulungu anachita yopo kunza ngombe ine nachita mwinchi wenu mutemba. Ene Kuuya kwandaita kunoka ndina kungouya hamuna zvakawanda zvamandipa asi ndava nekuda kwaMwari wazinzwa. Mazimu wako yopo adachiti urika kumene paje uchite nimutandize mtumaine shisi. Nevadzimu wako chaicho wandishedza undiwe kunoko ini kuti undishedze zvakaoma zukuru handiti Febia katerenzi ngaibwere pamene pe uchite mabamba. Febia Terence, muri padhuze ka? Enda kugara Kamani ni hako muzukuru. wachini. Ukuona inini kudare kwangu kunozara. Sindizi wanagwera na wamene kwa kusita. Taifana tatokundikana kuuya panapa ndikunyepera vazukuru vanga ndina kuHarare. Akamba nini? Mazvinzwa? Andira chiri singu yangu ndi. Ini kundiona chete. Yes, kuti undione chete usatotora nyaya yako. Mama. Munziziza. So vadagwera vasiyani ma magote. Makonde. Makonde. Makonde kakuno makonde. Valangu ya makonde so ndina mpepa da mkamba mwaseta womu. Ukuona makonde munomu mune mhepo dzakaipa mune vanhu 6 vakurarama vane mapere mudzimba dzavo. Ova. Mazvinzwa? Wamene adachita chimina, wamene adachita mtana mako, mazi na mazuri na wamene wafijo ya matini. Kune vanhu vari kuita chimina. Handiti ka? Chinana mfebia. Sindana mfebia. Gore rino makakohwa here kunoku? So ndizuza. Ndakuti dai so vazukuru vangu. Unje wena. Ndakukudzidzisai kuti nzara inouya sei. Izidenge wauze na ndakwakura. Isiri nzara inouya kumba kwako handiti ka? Wanachipita kwakura kulibisa. Mumwe nemumwe ndapakakureta toti ndakukuudzai kuti nzara inowekewa sei. Hakuna nzara inoitika isingawekeke mazvinzwa? Ova. Mazvinzwa here? Na mubhaibheri ziri Chero kubhaibheri zviriko. Endai pakakureta toti. Pane munhu akaberekwa gore ra 1960. Wananyika makumeneko. Alright, nyorai kuti 1960. Kuba zaidi na maki. Pana nyora here nditaure. Walaika na bije. Itaiti 1960 minus 16. Donji na dishi. Itai 1960 minus 16. Ndakukuwekesai nzara kuti musazoita nzara zvekare. Itai plus. Itai 1960 plus. 1960 plus. 1960 itai plus 16. Ah ah. Maona gore ripi? Aiwa. Hey. Vazukuru. Hamusi kunzi minus. Manzi itai 1960 handiti ka? Plus 16. 1976. Pano munhu akaberekwa gore irore 1976 kana vakakurira gore iri. Yapano ni unyama no. Bwana pamene pano kana. Uya kuno akaberekwa 1976 uya kuno. Sumukai. Bwana mbindo ni. Wauya kamzukuru wangu anditi? Chere wewe mira futi baba. Right. Bwana nyine mekasisi. 1976 kwakaita nzara kana hakuna? Wedzera batidza mafoni enyu azukuru. Alright, chita 1976 plus 16 foot. Wauya lichibije unaita sana mimi. Apangise ka kapondoro jiko. 92, 1992. Maona gore ripi? 1992. Pamene paje 1992 kwakaita nzara here kana kuti hakuna? kauluka pamene Manga maberekewa wakamama nemaziso baba. Maoko. so babula Right. Zvakanaka. Iwo 1992 kwakaita nzara here kana kuti hakuna muzukuru wangu? Kwakaita nzara hombe. Anambia Aiwa nzara yandikutaura ikai. ya Zulu yangu ya mwezi. Hazvina basa kuti vana vako vari kuUK vari kupi but unonyatsoona kuti vanhu vane nzara. Handiti ka? Unza. Chao. Nini kanga mwezi. Tutaura nzara yedenga. Nini kanga mwezi. 1992 tutaura nzara yedenga kwete nzara yekumba kwako nekuti vana vako vanogona kunga nemabhizinesi. Handiti? So ni mapambeza anachita. Itai 1992 plus 16. Saka talipo. Maona gore ripi? Mwibe kunyemwe. 2008 hamuna kunyanya nzara here? Pamene panizera. Mwibe Ah, kunyemwe. taurai. Hamuna kunyanya nzara here vazukuru? Okay. Right, Z. Sidamira pamenepo. Ndomirira ipapo kandoenda. Right, chitai 2008 plus 16 foot. 2024. 2008 plus 16 ndoona chi? 2024. Mwibe kunyemwepo. 2024 hamuna kuwana nzara mvura makaiwana. So ni msheri. Right, ndauda kukuudza kuti imwe nzara munoiona gore ripi. Itai 2024 plus 16. So iwepo dzimango chiti. Wobvaona hanzi wobvaona 2040 handiti? 2040 musajare munda. Ova. Mazvinzera zuro. Hanzi nzara yaunogona kuwana pakati apa handiti ka? Ndeyekuti muchinhowe manaya mvura uko neuko asi kumwe kwese kwakanaya handiti ka? Vadenge vananguya manachita masimini ndemene. So Vamwe vese vanonatadza kukohwa vashoma asi vakawanda vanoita sei? Vanokohwa. Senezi mutamba. Saka every 16 years kune nzara. Ova. Mazvinza vazukuru. Unapeza mwana chita chita kushira pamenepo zidaika pamenepo. Iwewe 2039 ndiwe unopedzisira kurima. Handiti urima chikafu chako chakawanda uziva kuti 2040 handisi kurima. So ombo Mazvinza vazukuru vangu. Izvi tinozviziva tisu vadzimu. Kwete vamwe vese ava handiti ka? Isako masheni sidaika nimusheme. So ndo nyaya yangu izhinji yandinotaura asi kuri handiti zuva yemakore enzara handiti ka? Asimita zasimina. Ukaona paita nzara kana mudunhu menyu handiti ka 16 years dzakwana mukuita chimina mukubaya vanhu mukubvisa mimba mvura inojamba ipapo inouya kumwe. Ova. Mazvinza vazukuru. Magonde masvigo mudatiani. Makonde amene masvigo. Zintaveni kuna kuna ngale mchona langa mudatiani chorocho. Kuna Unachita simina chorocho. kumeneko muna nyama zulu daulu. Imi makaita chimina chenyu munzvimbo yenyu chikawanda munokwara nenzara mvura ichitonaya kutoti mvura ikunaya apo handiti asi kuno kusingaiwani. Iwepo wakudusa mimba waficha mng'ono so Mmene paje munachita ni masina. Iwe watakura mimba 9 months, handiti? Ubva wabaya mwana wacho. So wada kuika zura mbuya mulungu unanama. Saka Mwari kuti angakupe mvura unonyepa iwe. Inotonzvenga munda mako chete mu. Amani mujeveri sisi. Kumbira ruregerero kuhama dzako kuti zvese zvawaita Zvinenge uchaita. zakamba zidadi zuda yamo. Nhasi uno hauchafa wakabata kuti mushonga kana uchiri kuda kubata mushonga utaura kuti uda kukondinya ndinoda kukusunungura ndiende. Alright. Eh, izwai veukama. Eh, Ndati kumbira ruregerero kuti ndiregerere hama dzangu. pane zvandinoda kuvataura. Padoko. Zvidiki-diki. Ndiri kuti inini ka kutsanga kurarama kusina mhirizhonga. Inzwai. So ini manje ndinoda kukumbira uregerero kwamuri kuti izvozvi endeni handifunga kuti ndichabata mushonga kana ndikaona munhu akauya achinditaura kuti vachizema itai so nemushonga iwoyo handibvume. Maoko. Right. Makuroni ndiani wako? Mati Makuroni ndiani wako? makuroni komongo Na wamene numteme na sisi. Komika. komongo Bakusalidi mwe kungoza ngabome. Zvakanaka vanhu vese vakafa handiti? vakafa Mtoto wa mafebi yule yuko hapo. Iwe ndiwe wasara wa mukuru here. ndizvo. Ah nebi queen. Hai, uri mukuru iwe. Ya nebi. Ndini munino hapaisina baba Ko vakadzi. kana kwakadzi hakuisina vamva mhiri. Ndiye mwana akili. Zvakanaka vazukuru vangu handiti ka? Tinoda kuti tisunungurane mune zvakanaka ndizvo naye. Vafebia wamene utezindi. Mushonga uwu wandakubvisira family uwu unosati ukaita zvinhu zvakawanda mune nyoka nditi ka? Urachita nudze mene natiti urachita. Mune mushonga wekuti vana unoona kuita munyama kana kushaya basa kana kungoerekana wafa handiti ka? Pesa mamuna so mama mamuna wamene uchita. Kuona murume nhasi so mangwana utosemewa zvatovharana handiti? Wapesa njito so mawa. Kuenda kubasa kubasa kwako unotokudzoka uchirwara kana kutodzingwa Vamva wazvinzwaka? Urachiti vachiti gunyamba gunyamba yakuponi ndimene uchini. Wotazoziva kuti munyama uyu munyama kubva kupi handiti ka? Ova Ndo munyama wacho handiti ka? ine febia achizema ine ndakunyinani panovi. Vana vachizema ndakubereka ipatsva ndizvo naita akona vangu vazouya kuHarare Vanafuna kumankwara mishonga handiti? Gada machibomba, gada machibomba, iwepo rungu ya mokusta, ndichita kutanza mateta. Kupera. Mauya kumba uku mafana kuzouya kuHarare mese muri panapa ndii kana mangwana tatu sekuru vashanda nditi Choka choka mene. wazvinzwaka sudukai sekuru adabuda uku Sinzana bin. Iwepo. Gaba manage. Chele nem. Chakura ichi muzukuru wangu tende Funa muliro. Guka moto. Kwanza Mene kosana bibi. Sile zichiso tena. ndaenda moto kuti ubate dziyo but Nada. usiku panapa mushonga wakufanira kupisirwa pano. Munanya imwepo. Munokuwara nawo handitika? So ndiraurika na mene utali. So tichaita zvokuti mimi mangwana wakasira kuya wakwanisa kuya kuHarare wangani? Umene daurika naye tsopano. Uya akudzokera kuHarare uyu Lero so na zvinhu Nhasi. zimenezi. nezvinhu zvake. So imene mzayakapa munachita nteko. Saka vamwe vese munozotera uyu muzukuru wangu udzokera kuHarare nhasi. Kamba. Bvunza. Eh, pana pana mai vangu kunga ndakaona kuti ndikataura hazviite ndakamira kuti imi muuye kuno mozoona kuti zvakamira sei. Pana amai vangu vaitaura kuti ini ndakapiwa tsvimbo nababa yandoshandisa ini kuchiprofita, ndiri muprofita. Eh, saka ndoda kuti mundichenesewo muone kuti zvakamira sei. Ya, pato. Yima pamenepo. Mira apa muzukuru wangu. Sinyumba za mamurapa zvimene. Amai muzukuru mukumuona here? Ona iwe ona nyamanga nangwena Amai madzisi. akaru. Wewe unomtenga. Taurai mubvunzane mega mega ndisina kutaura nemi ndisina kutaura nemi. Amani naunze vene. Ndinadiwa vanondinyeperera kana kuda vandinzwa handiti? Iwepo so wamba nantireko kamba zibeni Iye achataura kambani amai vake mtenga. handisi ndini amai vake. Amai vacho vari kuti amai vangu handisi ndini. Iye achataura amai vacho vakataura. Ngarango ya Zvakanaka mwajesi. vazukuru vangu handiti ka? Pane mwana wataura here? Ine ndipo Ine handi hangu medzo handiti? Mbuya Shupi ndovandikutaura nezvavo. Umeneo tsopano wamba. Wona chita mundene niki. Taurai mega. Ine handidi zvekutaura nemi. Eh, pamusoroi Eh, inini nyaya iri kutsanangurwa apa kapa iri kutsanangurwa nemukomana uyu. Inini asi ndini ndakananga kuti mukomana uyu ane tsvimbo. Musi wakati wapungwe pano hapana akanga asipo. Izvozvi izvi tikada kubvunza vese vanhu vari panapa kapa ende vane teta Pungwe chi? chapupu chechi pano pakaitwa Yeah. Yachiyani. Hanzi pungwe yakaitwa yacho ndechi yacho yava. Pungwe iyi yakaitiwa panapa kai. Ndwaya matambudziko acho iwa iwaya atiri kungosangana nawo aya. Okay, kamba. Okay, taura apo. Saka pungu pungwe iyi yaitwa iyi. Kwakauya muprofita. Kumira wakadaro. Asi kuti munangidza anoroyi kana kunyeperana. Asi vanhu vanonyepa. Umene ndamimisa pa one to source pesa. Undamisa. Umeneo alibe mfi sana vinta afuna chiti atani. Hakuna munhu anonzi muroyi asingazivi kwakabata mishonga yake. Masinzwa? Masinzwa? Moyo mako unotoziva kuti hauroyi hauita sei? Hakuna munhu anonzi muroyi asingazivi ndiri muroyi kana kuti usingazivi ndakabata kupi mishonga yangu. Ndizvona here? Manzwa? Alibe kugona umene nakuchiti kusomezeka mfebia. Uyu Nazimenezi. mzukuru wangu. Sopano paso. Achazotadza kulala mberi nemweya wakutaura tanawo ende uchauya zveshuwa uri serious. Ndaenda. Over. Masinzwa? Ndaenda. Ndakura muzukuru wangu endesawo. Sekuru ndachikumbira kubvunza musati maenda. Ini sekuru ndini baba vaAngeline, mwana akanga achirwara mazuva apera aya. Zvinova zvinhu ndizvo zvakakonzera kuti ndizenge ndichifamba mushure mekunge ndaona basa ramaiita imi sekuru muchibatsira vamwe. Saka ndiri kumbira kubvunza kuti mukurwara kwaita vana vangu vese ava, nhau idzi pachinhu ichi chabatwa ichi, nhau idzi dzinopera here? Hapana zvimwe zvichazoitika here zvichazokonzera vana vazenge Ini ndikukudai kuHarare. Nikonze kwankondo kwankondo kuda Matare edu kwandindo, azukuru kuna unyama se. asati apedza. Pane pasina kuyapedzera mazinzwa ka? Bwerani nikusita. Imi munofanira kuuya kuHarare handiti ka? Mauya kuHarare mangwana handiti ka? Tinoda kupedza dare renyu handiti mazinzwa? Walibe kungweyamo mulibe. Vasina kuuya havana kuuya havakuuya ngavaite sei? Umeneo Ngavaone. Torres ndidauruka nawo mansa. Terezi tikuenda naye ndizvona here? Na umeneo dakamba imeneo. Weka so. Yo, chero ukada kuuya ikoko uya nekuti dare asati rapera usinza muzukuru. Apa kwadoka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shiloh Building, Harare, Zimbabwe.